muri Zimbabwe muri seko muri meseko vari munomu vari kumhiri kuuk kungave kupi South Africa kungave kupi nevakawanda muno muZimbabwe ndiri kuti hangu ininika President Mnangagwa inini hangu ndinovafarira ininika murume uyu handimbodana naye komana ndinoshaya kuti ndosanganawo navo papi ndimbotaura navo nokuti ndati ndinovada handigone navo baba vapi baba Mnangagwa ende ndiri kutaura kuti inini 2030 vanofanira hange varipo 2031 vanofanira hange varipo tichingoenda kumberi kusvika ku2050 ndara vari papi varipo papo nokuti aumana ngataseka todashiya kumana izvozvi marodhi edu kufamba huchi ukapinda mutare rodhi yacho haina poto wakaenda Blawe rodhi haina poto chiwese yacho iyoyo kwatinobva sanatse kuri musundagore tiri kufamba tsepete tsepete ndi tiri kunakirwa inini ndiri kuti zvo 2030 president vaMnangagwa ngavarambe varipo ende ngavasambobva hakuna mumwe munhu watida kuisa apa tiri ngodaiwo chiti varichi vari wane ende hapana watirida kuisa apa vana vadikana chamisa vahatimbovada apa havagone kutonga nyika inotongwa navanhu vakuru saka zvakadaro ndiri kutaura kuti nekuchiweshe uku neutungamiriri huriko aiwa ndiri kuti ngaurambe huriko vatsungi makumbe ndinovada izvozvi vane development yakapenga vana vari kutambiswa mabhora vana vari kugara vachinakirwa vachitwa masports MP vedu vari kutibatsira zvakawanda mubhedha muzvipatara vari kutisira kuchiweshe uku kansela wedu zvakare bestamando ndiri kuti ngaarambe aripo 2030 navamakumbe ngavarambe varipo 2030 napresident wedu anova ndobaba chacho chinoramba chiri papi ipapo inini musundagore hakuna mumwe munhu wandoda kana ndakarara kana nyango pandinofamba nyango papi nyango pandomuka ndofunga munoda pandotora pese papa hembe dzangu ndinekangopfeka chi mudhara ndovandoda hakuna mumwe munhu wakaona uchipfekwa hembe yako neni uri kupisa mudhara ndivari kupisa hakuna munhu ari kupisa handife ndakapfeka hembe yachamisa ndoramba ndipfeka dzamudhara kusvika amen mudhara ndovada pamberi rezanu pevu pasi nevasinganzwe pasi nenubu pasi nevakwachamisa veshe ndiri wezano inini handisi mumwe musangano